Madokachere waterekeri WeNhau tauya nonhau dzomanhoko dzozuva ro14 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Nyasi ndiro zuva ragopfa Simon Chopa Chimbetu mugore ra2005. Toramba tichinoti mweya wache urambe wakazorora murugare. Munhau dzanyasi, mapurisa areketa zvavari kuferefeta panyaya yokupfa kwaMemory Machaya. Wagotiwo waribe kuboya pakaikiwa mutumbi wache nokutoti paribe kureketa kuti wakaikiwa pai. Ipapa kwaiwo mhuri yekwache wagotiwo wari kundoziva basi kuti mubvanayu akapfira kukereke achiedza kuponesiwa mwana wanga naye. Zvinotorwadza mabi angu nokuti kana mutumbi ukareka kugoboyeka paribe agoziva kuti zvii zvakanyatsotora nzvimbo kana kuti zvakatekerera sei kuti mubvanayu azosvika pakupfa. Ticharamba takaringa tichindoramba tichindoti #JusticeForMemory tichiimba kuti mapurisa wanoisiya paribe kana chibodzi chavanenge waribe kubvundunura kuti pareketiwe kuti zvii zvakaitika kumubvanayu. Bato reMDCT ragoti iro wanhu wangwarire wanhu woZANU-PF nevamwe vanopikisana nawo wari kuda kuti wasvipise zita rawo. Kwai kuno matope mazhinji ari kukanyiwa newanhuwa ari kuda kuti zita reMDCT nozita rachamisa zvisvipe. Heno kuti chokwadi chere basi iwo wagoreketa kuti wakanyepiwa kuti kuno nyaya zhinji dzichabuditsiwa mazuva ari kuteera aya dzinenge dzakanangana nokuti patsvakiwe mhosva kuwanhu weMDCT. Ticharamba takaringa kuti zvinoperera papizvi tichingokunyepai pazvinenge zviri kubudikapo. Tapiwa Mashakada pabodzi ponomwe anonzi mapingire wekubato reMDCT kwaiwa agonziwo wari kunzi wakananedzewa kuti wakaba mari inoita mari yomunyika mamiliyoni 4 chaiwo. Mashakada ndiye mubati wehomwe naiye mapingire ndiye anotekaidzazvo mari zvobato reMDCT. Heno mabi angu kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo, iye Mashakada agoreketa kuti kuna vanhu vari kuda kusvipisa zita rache wari kutamba nomatope paribe mvura. Heno kuti ichokwadi chere ticharamba takaringa kuti wachaita sei. Zimbabwe Congress of Trade Union kwai yagoti iri kuendesa mapurisa kumatarauzi mhosva wachida kuti wabhadhawe mari nokuda kwevanhu vanosvika 17 wakasungiwa mugore ra2018. Kwai vanhu 17 wese wari kuda mari inoita mamiliyoni emari yomunyika 30 anosere chaiwo okuti waripiwe kusungiwa kwawagoita. Wakuti musungirwa wakaita wongo usiri pamutemo pabodzi pono kuti wongo waisafane utombosungiwa. Toramba tichiringa kunenge kuchizoira tsvimbo nodohwe. Kambani yoTeachers Furnitures and Home kwai yagopa mibhedha inosvika 20 kuwanana chiremba ana mukoti wokuchipatara chomupilo wakagwarashiwa zvinhu zvavo nokuda kwomwoto wakapfuta mwedzi yapfuura iyi. Toramba tichitenda izvi tichiti dai zvaenderera mberi makambaniwo ngaagoitewo aitirwa chitsveru chaicho no kambani yoTeachers iyi. Toramba tichizvitenda izvi. Kuno mumwe mukomana anonzi Maniasi mupofu ari kuita basa rokufunzisa masvomho norurimi rwechishona. Toramba tichitenda izvi nokuti iye ari kureketa kuti vanhu vazhinji vanotadza kugomgwisisa zviri kuitika panyaya dzokuita kuti masvomho anakidze vanhu nokuda kwokuvhawa nochirungu. Izvi zvinokosha chaizvo. Kune wayepo kare waigoreketa kuti masvomho anofunzisika ba mururimi rwamai. Toramba tichiti hewo mukana wokuti vanhu wagofunzise masvomho zvakanaka. Izvi zvinokudziwa zvirambe zvichienderera mberi. Kwairinda Masarara novamwe wakapindawo muchikwata chawaED kwai wari gonzi ED young ladies. Tinoramba tichiti hezvo zviri kwamuri wadiwa wanovhotawo kuti muringitse muchigona ari kwenyu neasiri kwenyu. Tinoramba takandoringa hedu isu. Kune anonzi Nicholas Hwende akurowa munhu anonzi Mukize mutambo weEFC wakatambiwa manje. Toramba tichiti pamberi ino kwedu wanenge wachiita tusvinu. Mabi angu tirundoramba tichikurudzirana kuti chando chadzikitachi chiri kuda kuti vanhu vangwarire kufuka nokudziya chaiko mwoto kuti zvinhu zvirambe zvakaita zviri nani nokuti ipapa zvikabatana nodzihwari panoita murakatira chaiwo. Wamwe pokare kuramba muchindoita zvokutereka mvura kuti mushambe mureke kugoita utsutsa zvingaite kunyangadza vazhinji. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa munzvimbo
dunhu ravo roFree State raita chando chaita kunaya chakatowanditsa zvizhinji. Vanhu vazhinji vagoreketa padandemutande kuti izvi wanga waribe kumbobvira wazviona, nokutoti muSouth Africa chando chi hachinyanyi kuita, chinonyanyowanza kunyika yoLusitu. Zvinotonakidza idi mukaringa padandemutande, aiwa munondozvionera megani chakachara rakaitika rochando chakaita kunaya. Sarudzo dzokuZambia, warungu wagoreketa iwo kuti vari kufara bano zvakaitika musarudzodzi. Wagoti idzo sarudzodzi dzanga dziribe kuitika pachena pabodzi pono kuita zvinhu zvogutsa ruzhinji. Wagoti iwo mumatunhu matatu vanhu wavo wagotadzisiwa kuti wapinde mukuita zvosarudzo pabodzi pono zvimwe. Heno mabi yangu kuti munozvionawo sei mukandoringa-ringa, aiwa munondozvionera ipapa pamavhoti abudisiwa masikati. Warungu wanga wakajiwa naiwo Hakainde Hichilema anga aine mavhoti zviuru 440 ano mavhoti 621. Iwo warungu wanga waine zviuru 266 nomavhoti 202. Charamba takaringa kunoira tsvimbo nodohwe. Kwaita kundengeneka konyika kuHaiti kwaerehwa pachikero kukasvika kunomwe chaiko. Zviri kutorwadza ipapa kuno vazhinji wapfutsiwa, wamwe midhuri yapwanyika zvokutoti kwakutoda kutoti kuite mudeme pokare kuti wabatsirike wabieduwa. Toramba tichiimba kuti vanhu wakuwara wanowana rubatsiro, pabodzi pono wasara wanowana zvokutangisa kuti waenderere mberi noupenyu. Wapanduka weTaliban wagoti iwo wabata mukurunkuru wemasoja weAfghanistan. Zvatorwadza wazhinji ipapa kubuda kwakaita waAmerica kuAfghaniku. Vanhu veTaliban wabva watoita kumuka hondo chaiyo iri kutoita kurwisana nehurumende zvakasimba. Heno kuti zvirikumbotekera sei, asi zvinotorwadza. Peno ndiko kunhadzirira kuuya kwaJesu kwaireketiwa kuya. South Africa, mutambo werugby yakunda chikwata cheArgentina nezvibodzwa 32 kozvibodzwa 12 chaizvo. Toramba chiti makorokoto. Mukugumisira, chikwata choManchester United charakasha chikwata choLiverpool kuita kukwapura chaiko, kukwapaidza, kugwemana chaiko kusvinu, zvibodzwa 5 kuchibodzwa chibodzi. Idi zvakatonaka izvi, dai zvikaenderera mberi hwendo huno. Tiri ipapo mabi yangu, aiwa panyasi togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.